St. John. Aite zvakaitwa kwamutare uko. Zvokuti vanhu vanoenda kunopinda muninga. St. John, ukaona uchipinda muninga. Urin'anga. Tina vaporosa muchechi medu vanotsvaga chiporofiti muninga. Hatina. Vaporosa vedu isusu. Vanda pamusoro pegomo pakaitwa naJesu. Pakaitwa kuti naMoses. Akakobva nemutemo. Gomo reMoris. Akanga pamusoro. Gomo reSinai. Moses. Aiva pamusoro. Saka iwewe seuda urikupinda muninga. Urikumbodani. Urikudei.